TV. Atibatike zvechobu. Welcome to Kulian TV. Nasi tangoti tingouya tingodiscussa nemicomrade tichionesana nyaya iri kutenderera nyaya iri kuitika. Let's hope inogona kunge yasvikawo kwamuri ikoko. Vanhuwo vari kunzi vari kudzingwa muzvipatara, vari kutorwa mapassport, but mukuru wemapurisa after taengageawo naye ari kutaura kuti haana help yaanokwanisa kuofa kana kuti kupa kune vanhu pamaissues ari kuitika iwo emazimbabweans. Imimi as a comrade, what's your take on that? Munotiwo kudii nenyaya yezvinhu zviri kuitika izvi? Because at the end of the day you are the voice to the voiceless. Munotiwo kudii imimi? These are social pressures. Yeah. And the reality in place. Yekuti ma-systems, especially wana health system yeku South Africa, vari kuisa ma-complain yekuti yaane pressure. And the pressure iri kukonzerwa ne-alarming number of foreign nationals. And the highest contributor being Zimbabwe. Yeah. So you need to know there is this principle yekuti tikafesa a situation yekuti ma-resources anoita mashoma. Yeah. Versus the available population. Panotanga kuitika such fights. Yeah. Ndo saka muri kuona zvinhu zviri kuitika zvema-operation to do life. Yeah. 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 So tikudzwa vana vedu vari kudzingwa muzvipatara. Ndo matangira azvakaita. Yes. Apo zvanga zvichitombori nane because waisarudza kuti beta hangu ndinosunungukira kuZimbabwe madays kana akukwana. Then challenge imwe yakuitika ndeyekuti pakutenderera futi mamwe videos yekuti even ma-nurses nema-doctors acho they are now joining this dudula kuti munhu kana ari chizvarwa cheZimbabwe vanenge vakutoti kana akapinda muchipatara opiwa injection yekufa. Yeah, because nyaya yakunetsa handi kudhara ikatanga ichinzi vasina mapasipoti ndivo ngavasapinde muzvipatara nditi. Recently izvezvi kuti utonzi vane mapasipoti vacho pakabuda mapasipoti more than 20 passports anga atorwa these people. And you know what, comrade, passport yemunhu haibvi muzotorwa. Passport yakatonyorwa kunzi this is the property of Zimbabwean government anditi mazvona. Yobva yazotorwa nomwe munhu, ndo pandiri kuti poitwa sei naye macomrades. Ndo tingotaura nemi macomrades, you know, ma voices enyu akataura zvinokwanisa kubatsira veruzhinji ameno kana muri kuunderstanda point yandiri kubva nayo nichienda nayo. Yeah, nyaya iripo kuti tinogona kutsvaga ma-temporary solutions. But tichinyatsa kuziva kuti chii chiri kuda kugadziriswa. Tine dambudziko. We have a crisis in Zimbabwe. Yes. Leadership iri muZimbabwe is disconnected from the people. They don't even understand kuti vana veZimbabwe vari kurarama sei from within Zimbabwe and outside Zimbabwe yacho. Ndosaka muri kuona tiri kufocasa on the main problem. Kuti wakomana government yaMnangagwa iyi ngaichibviswa nguva iripo so that we can save our people. Kana tisina kukwanisa ita izvozvo, we cannot go and influence. Yes, nyaya iri kuitika kuna naDudula, those are criminal activities. Yes. But chinoitika ndechekuti even hondo haibvumirwe munyika, but hondo dzinozongomuka nenyaya yekuti panenge paita ma-social pressures iwaya. Yes. Andi muri kuona? Yeah. Even kuZimbabwe ikoko, that's why we are mobilizing towards a revolution. Inhau yekuti taane ma-social pressure yekuti tadzingwa munyika macho, tiri kuenda kunze kwacho kwenyika tiri kudzingwa futi, we are now left with no option except to fight. Yeah. So I think that's the way forward yandiri kungoona iripo. We need to fight Mnangagwa and chase him away. Yes. Then we solve our problems. Our problems. Yes, that's true. Ipapo I think both so far nyaya ima munhu wechi5 kutaura nezvayo. Ndachitaura navanhu vakawanda vachingoningirana ndichingochoose ma-comrades andinofarirawo ine ndiri kutaura panyaya iyo. But comrade Sarwaka, let's talk about this issue. Pakuti for now tiri kuzviziva kuti haisi nguva yema-elections. That's the honest truth. Azvizopinzawo here vanhu vedu in danger pakuti vanenge vakuda kunoswera vachinotikati chiwo pakunorwa, since muri kuziva kuti zvema-demonstrations tokunoita mademo ende demonstration tokunotoita inobudirira. But don't you think kuti zvinoona kuti pinza pama1 here kana kuti tineta kutongoriska? Haisisiri demonstration yatiri kutaura nezvayo. Yeah. The situation yataanayo ndeyekuti we have a crisis. Yes. This is the fourth chimurenga. Yeah.
takarwa chimurenga chechitatu hondo yeminda. Yes. We are declaring kuti it's a fourth chimurenga, the war against state capture. Yeah. Because state capture, Zimbabwe inawo ma resources. Yeah. Because if you can see munhu waanakaita sachivayo achidistributa motikari dzinodhura, it means kuti mari munyika iri kugadzirika. Yeah. Handiti? Yes. The duty of a government is to distribute resources equally. Yeah. Though democracy, though a democratic government, in a one duty church. Saka kana ma resources asikacha distribute equally. Kuti the resources dzirikufana kuseva nyika yese dzakuenda kunatagwire na chivayo chetu. Yeah. There is a reason for war. There's a reason for chimurenga. There's a reason for a revolution. But government is not serving its purpose. Yeah. Saka pana demonstration yatingada kutaura nayo, we need to fight. Yes. So comrade, imimi since muri one of the comrades vanhu vari muSouth Africa muno ndo vari kunyanya kuaffect kwa zvizhinji nenyaya iyoyi. Poitwa sei? Because ndozati kunoona kwanda vasingateerera nditi. But panapo kana takutaura tapa chivhitivhiti tapa mhepo pamasaisai vazhinji vanenge vari kunzwa. Toita sei nenyaya iyi comrade? Vanhu voita sei alright? Kuti vakwanise kubatsirikana. I understand mati we need to fight chinchi. But what is the way forward? What is the way forward? Makazvitariswa mimi. Yes, for now. Yeah. Kana makatarisa speech yatakaisa nezuro takanonoka kuisa tangataenda kunhamo ye one of our guys anga afira ku South Africa ikoko. Yeah, ndakaiteeresa. Zvirwere zvisingaurayi. Ndakaiteeresa. Handiti muri kuona. Vari kufana zvirwere zvisingaurayi nenhau yekuti pavari kuenda muzvipatara macho they are treated as second class. So pari zvino nyaya iripo ndeyekuti we must first accept kuti as the people of Zimbabwe we are on our own. Number one. Yes. Number two, we have a problem at hand. That's why vamwe vakutofa. This is a problem iripo. Chama kubvunza imimi ndechekuti solution toita sei. Yes. For now. Yes. Let's take care of each other. We don't have a government taking care of us for now. Okay. Kana maona kuti pane mumwe wedu arwara zvina hazvina kumira zvakanaka. Let's try to help each other tiri tega sevanhu. For now, maybe 3, 4, 5 months tichingobatsirana pachedu tichipusha kuti tigadzise zvinhu munyika medu. Yeah, ichokwadi. But since imimi muri munhu wekuti murimo mu-revolution mane nguva, it's like you know one thing I like, imimi makatanga kutungamira chinhu kuti comrade Sarwaka vavhurira vanhu vazhinji vanoteerera. It's like zvinova neshape zvinonzwisisika nditi. Don't you think kuti panyaya iyi since Operation Dudula iri kunetsa vanhu iri an organization yevanhu, don't you think kuti apadiwo here kana any organization inokwanisa kuzobatsira maZimbabweans yakaconnecta ichikwanisa kushanda nemi vanhu vemu-revolution yedu yekuZimbabwe? Well, maZimbabweans, we understand that they were organized nemamwe ma-organizations aitungamirwa nana comrade Ruzani vachibatsirana, then koita mamwe ma-comrades ekuZANU vana Simba Chitando. They were organizations dzanga dziripo. Asi ma-problems awaihandla anga asiri massive kusvika pane matambudziko atasangana nawo izvezvi. Yeah. Saka if need rises, I think it hapana kuita think about it, don't know how can we organize and take care of our people. Yeah. Yeah, that's something which we need to put into consideration because I am matambudziko atiri kusangana nawo unexpectedly. Yes. Yeah, pandapanzwisisa. Yeah, apa manyatsobaya chaipo apa. Yes. Aiwa, izvi zvinoda kutendwa. So, comrade Sarwaka, ndisanda waste time yenyu since tasvika mu 10 minutes because toda ngoti vanhu vangoti gaga vangonzwa information, you know vamwe vanenge vari pa wifi dzekubasa se lunch time kudai. So, ndapi mashoko mamwe amungada kusira kune vana veZimbabwe vakateerera tisati waste nguva yenyu mimi. Tadzoka panguva yerambai makashinga. So, mashoko atingada kupa mhuri yeZimbabwe ndeyekuti tese takaremerwa. Nesuwo wacho vari kukutungamirirai takaremerwa. Saka ngatishingei, ndo chinhu wani chekutanga. Chechipiri ngatibatanei. Ngatikochetesei message. Zvisinei nekuti yabva kunani. Because matambudziko atatarisana nawo akutarisira munhu wese whether uri kuZANU kana kuti uri kuopposition. Saka
ndo situation iripo. Whoever anenge aona kuti vakomana ngatidai ngatigoera neipfungwa tobatana pamwe toona kuti toenda kumberi sei, hapana akarerukirwa. Saka pamwe pacho vanhu vanenge vachiti Comrade Sarwaka ndo achatisunungura, neni ndakatoremerwawo. Asi tiri kuedza kufaita nemushingani wavo. Yes. Aiwa, tatenda taisa maoko isu. Thank you so much Comrade Sarwaka for having time with us here. Tinosangana pane chimwe chirongwa chinotevera. Muve nezuva rakanaka comrade. Aiwa, maita basa comrade, nemiwo muve nezuva rakanaka. Sharp. So muri Zimbabwe, this was Comrade Sarwaka. Inoza inini nyaya idzi teta uda ngoti umwe nomwe auya achitaurawo maonero ake nyaya, asi ndikuziziva tikaramba tichidhiga nyaya iyi, inini moyo wangu uri kurwadza. Toita se what can we do pane nyaya iyi iri kunetsa, ani mazvona. Saka ini ndozvandiringotaura kuti inini ndakaremerwa, moyo wangu wakaremerwa, ndikurwadziwa because chandinoziva ndechekuti unozosangana nevamwe kunzoko shanda dzingo chipatara ndoita sei chichi please can you help us, toita sei tazodai tatisangana neproblem yakadai so. Saka sometimes tinombotaurawo nevanhu vacho mapoliticians varimo munyika yeSouth Africa vacho ivava. So without wasting much of your time, zvamanje ndiri kumboti bye bye.